Mhuri yeZimbabwe ndaenda kubatira vhidhiyo raMadam Boss apo pavaitwa interview naDJ Ola vachitsanangura beef riri pakati pavo naMaloti. Uchituka na Maloti. Hanzi makatora munhu wake. I don't know what really happened. Panyai makatora ni munhu wake. You know, who is that person, by the way? Ola. Ko Madam Boss wanongonzi ureka everywhere. Kona iro Madam Boss. Kona iyo Madam Boss. Kona iyo bofela uri. Yes. So I'm not going to talk much about that. But what I can only say is ini ndinowanzofarira zvinhu zvekuti mhepo kana ichiuya iri ukoko handitika Yes. siya yako mhepo yoyo indirove ngaindirove mhepo yoyo because I can't fight back. Ndofunga unozvona ndiri munhu wekuti handikwanise kurwa. That's true. I cannot. Ola, if you see vanhu vese, it's not only her, vanhu vese vanondiataka vanhu vaindiataka, my ex-friends, all of those people, it's not kuti tinenge tisina zvavo zvatinenge tiinazvo. Yes. But why tichinyarara? Why vanhu vachibuda vachitaura zvanotaura? Why ndichinyarara? I keep quiet because I don't like drama. Yeah. I just keep quiet. I know what I'm focusing on. So whatever she came on social media and say, judge it by yourself. Whether it's true or it's false. Let's see kwa zvinosvika. Yeah.